It's very pathetic kuti marriages mazhinji akamera uye anosimba kana mukadzi ari chituta. As long as you compromise, you tolerate, aiwa marriage inotopinda muzana chaimo. Ende varume vanotodefine a good wife as that woman who can tolerate all the bullshit. In fact, yeah. What a one. Yes, my name is SGP. Kusangana pano pasegrundo Picture TV. Anyway, I would love to say thank you so much and inotenda nekusubscribe kwa murikuita ku YouTube channel yedu rambai makadaro also musakanganwe kupressa like button noita kuti ma videos edu ari recommendwe na YouTube afambe aende kumberi. Aiwa tinotenda zvikuru kusatenda uroi. Anyway, let's jump into today's business. Timboona kuti zvakamira sei chii chiri kuitika. Madzimai ari kuenderera mberi achichema. But let's find out if some of the complaints are valid or are necessary. In this video, rekaitinzwe ambassador Chi Masiziva tetava vanobata nhau dzakasiyana. Pamwe ndinombovashoropodza, pamwe ndombovasapota. Yes, kune kuri kukanyanisana kwepfungwa kuti zvimeke sense zvinakidze. Musanyanya zvitore muchizvisa muhana. So let's find out kuti vari kuti kudii teta. It's very pathetic kuti marriages mazhinji akamera uye anosimba kana mukadzi ari chituta. As long as you compromise, you tolerate, aiwa marriage inotopinda muzana chaimo. Ende varume vanotodefine a good wife as that woman who can tolerate all the bullshit. In fact, varume vanotorora mukadzi wavanoona kuti this one is going to tolerate all my weaknesses. Ngatimbomirei ipapo takadaro. Hanzi murume anotora mukadzi waanoziva kuti achatambira zvakaipa zvese zvaanoita. How far is that true? Varume kana muri koko munopindirana nazvo here? I don't think so. I think munhu akaita go through a certain experience anofungidzira kuti everything ndo zviri kuitika zvakaitika kwaari actually ndo zviri kuitika kuna everyone. But my marriage ese are so different and are so unique. Each and every marriage ine ma characteristics ayo, ine ma problems ayo, ine ma bad times ayo, ine ma good times ayo. And apa ati varume, which means ari kutoti varume vese compulsory, which is a very very bad example. It is a very very a bad example. But what I can say ndezvekuti varume, yes of course murume anotsvaga munhu waanoziva kuti achamubatsira. Because munhu andoziva kuti ane ma weaknesses. Zvakafanana nemunhu chirema chinoita sei? Chinotamba chakazembera madziro. Saka chirema chinototsvaga madziro ekuzembera. Chirema chinotsvaga tsvimbo yekudonzva nacho. It is what it is. Of course, saka nepakashayikwa necessity. And those kind of things, hanzi necessity is the mother of invention. Pakashayikwa necessity yako munhukadzi. Saka kuroorwa kwacho nororwa sei? There's no need yekuti murume akurore. I don't see any need yekuti murume akurore kana usina anything chauri kuuya kuzomubatsira nacho. Saka munhu ari kuvhura company anototsvaga munhu anouya kuzomuhelpa pakambani. Anogona. Saka iwe kana uchigona kuita basa rese pakambani, is there any need yekuemploya vanhu? You see? Saka ndatotanga kupikisana navo vahanzvadzi vangu. Whether ndiri chapa, ndiri munhu anoita zvechihure, ndiri munhu asingadi kushanda, vanotochuza munhu wanotoona kuti iyi ndiyo mbokodo yangu. Dambudziko hombe ratinaro is we've got men who do not want to work on themselves. Men do not want to work on their characters kuti I've been a bad man. I think nyaya yekuti work on your character or us as men, and working on our characters, it is something that happens gradually. It's not something that is going to, in an instant. It's something that takes time. So we take our time, to adjust from that moment. Yatanga tiri mabachura tichiita sei pachiitika transition yekuti tave married. Saka a lot of women do not understand kuti the transition period yacho yoyo inotora time yakati and not all women are willing to wait.
Not all women are patient for that transition process kuti itange ichiitike uye gosvika pakuita se pakukompletika. Ndo panotanga vanhu kutiza kudzokera kumba kwavo, ndakwenda kumba kwedu, ndakarorwa nemunhu asiriye, ndakaita bad choice. Hauna kumboita bad choice, but you need to know kuti kana wauya kukambani ichivhurwa, kambani dzinotombotatarika wani, kambani inototatarika tatara kambani ichida kudonha paya, but pane vashandi vanomira nekambani kunzi yakatombobroka. That's why uchizoona kana vanhu vakafanana chibhaya vachizopa vanhu motikari, kana kuti vamwe vanhu vachizopiwa motikari vanhu vachizopromotwa. It is those people who stick by through bad times, you see. So you need to know that there's a transition process inoitika and it takes time. To my wife, I need to change. Notozvinzwa chero pamaanniversary murume mukuru achitotaura kuti enda utenda mudzimai wangu, I put her through a lot but she stood by me. Yes, tinoda vakadzi vanoita stood by us through a lot yacho. Ndayandura that is the transit. Ndo period kacho kantoitika in each and every man's life, ka period ke transition. It's like ukatizirwa nemusikana kana ukarora musikana mufoni make, handiti munenge muine mafone numbers anenge arimo ema-ex ake, ema-previous boyfriends ake, vamwe vanhu vanenge vachitozama kuda kutoramba kudii. Saka it's a process yekuti vanhu ivava vanozoita vachidropa bit by bit, vachitoona kuti munhu yaa achareply, vamwe vachitonzwa kuti munhu yaa akazororwa, vamwe vanenge vasingatomboziva kuti munhu yaa akazororwa. Anogona kutosangana nemunhu otombundira mukadzi wako musupermarket, anomutaura ndikutaura, kana kuti anogona kuita zvimwe zvinhu zviri silly zvekuti kana uri murume manje unonga wazoda aiwa ndo vanhu aya vasina kuita sei, vasina kunzwisisa. Saka we also know that kuti vakadzi munotoone rimwewo side renyu ramunoita sei, but we accept it, we tolerate it. Saka don't complain too much. Saka ndikuti it's a period inoitika something yekuti vakadzi you need to stick by and understand and support you. This is why varume vaizotaura sure pa whatever zvekutaurwa kuti she stood by me. Yes, he's appreciating. So what's wrong about that? But if tables were to turn, that man never stands by you. That man will never give you a second chance. Which tables are to turn? Which tables are to turn actually? Second chances on what? Infidelity. That's a no. That is a complete no. That will never happen. That will never happen. So guys, I just want you to know that there are things that men can compromise and there are things that men cannot actually compromise. Okay, let's continue. Kana uchida kuona how toxic our men are, nezuro we did a post yandaitaura kuti inini murume wangu akamitisa, I will not take mwana yeye. Varume vakauya panapa guns blazing, ndingatokuramba mukadzi akadaro, mwana ari innocent atadza chii. Why do we have to blame everything on the woman? Kweni zvauri kundiwirira ndakakutadzira chii? We don't blame everything on women, but women just need to know that when you get work or a job at a company, you need to know that there is something that you are good at. There is a need for your services. So imagine joining a company where there is no need for your services. Are you going to stay there? So you are not going to stay in a marriage. You understand? Saka whatever my flaws ese munurume ese, you are there to help him through. Kusvika vanhu vatozochembedzana, vanhu vakutoseka, vanonzi aidzaimbopengha, aidzaimbodai. Andinoona. Saka every success story inotoone history. There's something to negative about every success story, especially kukutanga kwayo. Saka vakadzi tikutishingirirai. Every woman anoda imba yake is going to stand by his husband. Ukaita mukadzi wokuti pakangoita ndidzikaro nditwe izvozvo this and that you never get anywhere. Ndo paunozoita kuita kunge game park ipa kuti une murume wakati une chichichichichi. Saka ladies, you need to know kuti your presence, handiti kana kutogara kwako kumarriage, it means une zvinhu zvauri kutokavhira. Kana pasina zvinhu zvekukavhira, there's no need for you to be employed. I always tell vanhu kuti vakadzi kuti if you are married, it's like you have been employed.
and your husband is your employer. And ukatoona uchiri nemurume wako it means services, you are providing services. Urikuita kuti company ikure, and company ikakura, you know kuti workers anowedzerwa pay, workers anofara. Boss kana akafara, workers anoita se anofara. Boss vakasuwa, workers anosuwa. So guys, I tried by all means to defend men on this one, and I give my points which I think they are valid. But anyway, kana mine maonero enyu nemafungiro enyu, please let me know in the comment section. Don't forget to subscribe, share and click the notification bell.